Tell me about 2 years. I'm a food. Funny, did I say last year? People of the year, but what's coming as the Pico? Shall I play cool? Yeah, but you could do this. Ronnie Tony Man, but talk at yourself when you go to know the tongue and the video to Chicago walk up Nama command. So they say people, Ronnie Makadika mashamba, siribo, tinofara zvikuru, kwakadikwa muri koko. Hai sutiri. Seriously, ukati vachadzokera. Tikati muda uchauya. Ndakasenda message kuna vava ndikati tazosimukana 3 boss mabrothers angu anga ariko vanofanira kufamba usiku. Saka tinazokwanisa kuti tiuye panapa because vanoti hazviiti asi takatodarika ipapapa. Ndikatofila bed ndikazama Wanga itapotaura itoti apa weekend apa. Yavaseka holiday. Holiday yakaripo. Yaripo. Kakushanyira zvisi kutobva izvozvi. Mama ari posuro mamurese. Yavanizve mama. Ngatite taurize takadeo. Tarira kukamera shamwari. Ndinofara. Vakadika mamuri. Asi mamuchiwacha. Sekula muchiwe ichikudana vipapo. Ndiye wish. Kuri say guys, makasara sei? Ndakasara zvakanaka. Ko makasenda chiridzi? Ndinani? Kunizvi. Mari dzacho dzakaramba kutamba. Ndakatoti makaenda zvinhu. Ndinozoenda ndakatozorega ndatoona kuti zvinhu zvacho hazvina kubatana. Saka mamuri pano holiday ese. Ndandichingapo ini. Sekuri muchaziva here? Sekuru. Tikafora nawo zvepaya musiperi. Lungu uchaziva zve. Kumachira muzuru wasavati. Nevari Eri muna washi. Washi wakazotora license zve. Washi wakasira license. Aya. Washi iro. Zipa steering iro. Iro, tanza kusekera. Segera, duze dikubode, segera, duze. Oh, segera, duze. Chisegera shewe. Itakuti ndotenda Mwari. Rakazotora vanhu veratambura vanhu vearakaita shungu. Ndakurisimuza zuro ndakuriitira live stream. Ndichirisimudza ndichiribereka. Ndichiti wazogona iko nondofambawo here Mwari ndiri pahekera. Ndabva harare zvokwadi ndakambaigara padivi apo. Hai, kana even nhasi musana wangu unowa zvakanaka. Saka Roni chimbomhorosa mashemarienzi tiwo. Makadiko mashemarienzi akuno tinofara yanga ari seholiday yenyu hayedu yanga yakanaka zvisingaiti. Apa tisati tazatoona nzvimbo iri mangwana. Mangwana? Monday. Saka guys chandanyanya kudzokera rosho ndadzokera iwewe kubva Harare. Ndadzokera Roni kubva Harare ndikati tombobva. Thank you 50 masters. Tombobva kuekera chititaridza takadai iwewe kundirike. Zvandakaita zviya. Mutare rodi chiurinda sei ndako munhu ngaambire kwazvo. Saka ndikati aiwa kuitira kuti mwana uyu usazoti vanhu vaivai vakandirevera nhema. Handiti ndobva taronga tikati isusu gozi uya ranga tifanira kudzokera kuchikoro. Ndobva tafonera vanhu vekuchikoro kwavo ndobva ndabvunza kuti vanodiwa rini. Zvikati Sunday kureva mangwana titi Shira mangwana kureva kuti mangwana wati takazororawo nekuinda kwatida kumboindawo kundopa vanhu zvinhu zvavo zvakapuwa nevanhu vakadyirwa nazvo. Imiwo takuigirai zvinhu asi tinozviita iri clip.
makavigirwa zvinhu hapana chakanaka matedza kuti mama asiye masaga avo amabhero vanga vanawo koko mota yakazika zvinhu zvenyu it was worth it 1 month waiting yenyuwo hatinoda kutendawo mashemarenzi wayo akabatira zvokwadi takangozosurpriswa zuro chaiye ndopatingasurpriswa zvikanzi aiwa ngavaitiwo zvakati theniwo pakati peholiday pane zvimwe zvandakapuwawo zvimwe zvokuti mukomana ambonga achizoshandisawo panguva yacho muchazviona mukati mevhidhiyo then in terms of tisati taziva maschool fees ndodambudziko rikuitika pana basa taziva kuti school fees yaronald ichanzi mari ende futi asati aziva kuti nzvimbo ichaiwana here musi wemande titi so musi wemande ndomukira ndendiri pano kwanyika gozi ndendatobvosera sekuru nadiamond anenge atodzokera kuchikoro saka mande ine ruzuva rangu nani nemi tomukira makuseseni ndamukira makuseseni toinda tose totoenda tese kuchikoro kwana ronald wacho kwatido pagwindingwi ndopatida kuti aindi saka tikange taenda ipapo tonohwa kuti anokwanisa kuwana nzvimbo here tozotora from there kuti mauniform achoni vanoda akaita sei ndofunga ndo stage yati nzvimbo uniform fees 3 saka ndo zvandanyanya kuvingawo futi izvozvo saona kuti wakakosha impano ndavachiona vanondibereka mpano vanondibereka ndovatenseje vaisei baba wodremiti sharon chipomanzvera ndowodremiti maekera paipa vachingowatsenderai kuti takanga takawirirana kuti chii terms of mashandiro atatichiita vangazofunga pamwe ndikukubatirirai nyaya dzekuchikoro dzematransactions wati kuti takanga tawirirana kuti kudii takanga tawirirana vakanga vati vana vachavaendesa kuchikoro plus inini vakanga vati vachalipawo kaprojekti kekuitawo kuti ndiwanewo kubatsirawo vanawo pazvinenge musati mauyawo ine ndifanira kubatsirawo vana ndichingomanya-manyawo manyikawo sezvo saka pane gozi pane munhu anga akapleja saka atisati aziva kuti munhu wachona achasadzikisa here pleji yake iyoyo asati ndaziva haana undiudza kuti haufa but ndozvezvimwe izvezvo chitarisa kuti chichange chichizobudira nditi nyange mukatanga nekutena sikana dzakawanda saka remiti tinoshandisa sharon chipomanzvera 0787872285 ndo remiti yedu saka izvizvi zvitakumbokata live stream sekuyai pano mosekerera sekerera izvi sekuru anosvoda sekuru makutosvika pakudokera chikuru mumbosvoda izvi vasikana vanosoda saka tirege tiite zvakudaita vhidhiyo yedu namaekera then tichiri ipapo tichiri mavhidhiyo hobho ekugokwe asati atombopedza kurisa thank you very much nemacomments atiri kuona matwins masuggestions ese tiri kumaona vamwe vari kufonawo vamwe vada kuvapa mabasa vamwe vachiti kuroora vamwe vachiti maprojects zvakawanda but what we do is tagara pasi sekomiti aiva vamwazivido yekugoku kadaiva tagara pasi sekomiti we will come back to you regarding matwins issue kuti zvazonzi kudii vanhu vese tagara pasi because I think I won't be the one yekuti ndiofanira kuti ngavaite so then tichiri papa I want to address futi imwe nyaya just after video yenyu yekuti hanzi hapana chinoera paimba apa well that's different because maybe inini kuside kwedu the norm yandee takapitiwa nevakati maybe especially nemabereko vangu vanenge vachitiwo I literally don't have to touch dzimba dzevanhu vanenge vari vashakabvu noti kuti tiri kuti pane zvozvoitika but kuti inomu yandee ichifanira kurespecta wakuside kwangu that's the reason why we always build something new kana tikange taenda kunzvimbo kwemunhu mukatarisa maprojects edu ese even mukanzi mai havana zvavanoita kana kuti paisusu ndendakufanira kutasawo side rangu inini personally nekuti culturally I'm not allowed to do that and vabereki vangu vanenge vachiti you cannot do that because hausi hama yemunhu wacho wekuti iwe unonobata mudhuri wemunhu wakashayika ipapo saka I think vanhu vazhinji havasi kuhwisa ipapo and the other thing ndekuti macultural unofanira kuva fair pamaculture evanhu but ngatinge tichitarisawo kusaidi kwangu especially kusaidi kwangu because kanawo ndakanzi I'm not supposed to do that une family yangu yese
personally I think I have to respect that, and we can always start something new. Choda ngeti isusu ndiri safe outside kwemhuri yangu uyezve kuside kwevanhu vatinochiita maprojects especially pamidhuri yevashakabva. I think we have to respect that, although chinzi accept maculture yevamwe, but on this one I think I won't change, because family yangu yese from my parents, hama dzangu dzese vanoti midhuri yevanhu vakashayika. Ini handingaendi kunobata midhuri yamai ava because ndendisina hama yavo, hama dzavo ndozobata midhuri yevava. Ndosaka chiti hatibati midhuri yevanhu vashakabvu. Ine mai saka guys tikatione iwe uchiva umhorose vanhu iwe uvaudze ndoenda kuchikoro 400 people vari kukuboko like uye vakaliko mashimarienzi nemande nobenda chikoro ndondoona kuti nzvimbo yacho toiwana here. tiri kuvhara chikomana matinyore apapa ko uyu uripiko vananzi vakomana venyu vanonzi vanani zviyava koma vasiyirei vari mhiri ikoko kunzi mai naRoni tatinga vauye vose wandada kumbomhanyira chimwe chacho ndimbochisimudza mudenga kuti waya sendudi 85 taisa iyo regai ndipine hanzi makafanana ava ndi mai guru guys ava mai guru for the people. Zvinokasaka baba vakauya here baba vakauya paholiday pano vatoripo baba aindipi tatovamisa zvi tavamisa sei zve havana foni here kude muvafoni wamuizi namba yavo saka mese muri foneless foneless 450 people. Saka chinun'una chemwa Ronald nemwe wacho cousin yake vari kumusoro uko havana kuuya zasi kuno. Saka ko zvino izvi takuda kuti tiinde maybe tingoda kunge takaglimpse bisai jira renyu kusure ukoko ndokazira zvinhu zvenyu zvatoda kuti tiite. Chitora iPhone ye razogarwa tora foni ye shamwa titange iri uko kudivi kona ndakagara uko right iyo icho mondiona here ndakarukiswa sikana ndakafara sei zvakanaka here vasikana ndakarukiswa mwari ndoda kungomutendawo nechipo ichochi chekurukisiwa ngaiti uya kaneni kangira nitobva takata tokabva pano toda kuinda kunonzi kwagwezhimbi kune vanhu vanorarama with what we call albinism. Vane zvavakapuwawo zvakare ndaiva ndiri bishi rekucollecta. Tikabva ipapo maybe mangwana ndo pandichazoenda kwazinata uko kuya kune mukomana anofamba achikambaira uya saka hapana kumira kwazvo. Then sorry henyu kuna vamwe vanhu vaya vangada kuzosangana neni vachinditamidza zvinhu time dzakazoramba kubhalansana uye zvamwe takadi anzi kamuchacha diani guys. Saka takazonge tapesana. Saka I think 500 people chimbofarirai ndinotenda Mwari chimbodanidzira zvinun'una zvako zviuye pano mani ngazvimanye zviuye pano uya ngavauye vese mani nochimwe chosara chichiridza miri chimanya chiti kachu icho chomanya chikomana hamana gombo rogwadza zvimwe tazo email address itsi ukandite so email address yangu iyi. This is my email address iyo asitafamba tatichitekera aini musana wangu wokuti achokwadi ndanda kutogwadzwa musana wangu unenge wogwadza manzvera ino iya nditi kukoniwa kuekera wakaita shungu takarituka tikati iwe zirume ziguru rakaita sewe ungada kutowanikwa uchiekera here naiwe nekukura kwakaita washiko kuwanikwa uchidziraivhiwa nyeni ndoipina seiko aiwa
iri kuda kundistikira panada email address. Hai Mwari Jehovha musigwedenga. Kuyugo ndoda kundirambira sei? Manjera esi ndainyora comments guys, handisi kuziva ndoipina sei. Kupina sei zvina iwe? You sticker guys. Ndodiniko? Saka makaende kwa kune show here kuno kuHarare agriculture. Inonzi chi Masvingo agriculture show. Yairiko. Hamuizivi? Asi moiziva zve agriculture show. Ndoiziva hangu asi handizivi yakaitwa. Kuno kwanoitirepi? Kuno kwanosimboitira vekuwadi 12 vanoitirawo kuwadi kwavo. Sabhuku makazodi? Asi kunoko sabhuku varipo mazvo. Makazovaona? Ndakaona akati ngavaita. Kwanzi ngavaitawo. Kuda last time takazenge tomanyiswa ukosikari yes. Iwe uya panewo mhorose vanhu vosaita sedofu uya. Kandira foni kure zvewe. Adiko mashemarienzi. Tiripo edu. Yeah, tiripo makadiwo mashemarienzi. Asuri kutoita zidhudhu seifanike. Unenge uda kuti mwana kuti uya data zigiant mwana. Ada kutevera uyu. Anogwinya. Anogwinya ere ukomana. Ya vakuya zvikomana chibatai pembo manyira mumwe wacho uyu. Cho andimanyire. Come here. Kono sala uri kudenga kose. Ogosa uri kose. Sokura zvine weje kumugwedi. Unogure wewe. Wewe. Wewe sasa nei, yapiti nei. Nyama nei. Ne huku. Wakatenge kwa nani? Na mama. Saka weitamba nani? Lini? Sura. Yawe. Soma kuna shida Yesu msigodi. Ai wewe jewe tutakutorora wewe. Yoju ya wewe, utazira mbele. Ai wa, juya je. Juya. Umanyire. Nani wazikene? Isto twende ne wamumotezo. Twende edu. Utamazwitire. Sweet. Guys, zirege chiyo mwese bana apa, chiyo mwese. Chitachi mwese bana. Chimwese. Mazira se mashumarienzi. Chachikangangu wena. Mazira se mashumarienzi. Chiuya yo mwese. Mazira se mashumarienzi. Kuno kuri boa, kuno faya, totamba kwasho. Motamba kwasho. Sawa nguda uti kudiki mashemarienzi. Umuresai. Sawa nuzukira lini kuchikoro? Fiki inouya. Une wafo mani. Hausati waziva. Anyway. Guys, chirega tiite video yedu tiinde vasikana. Bye bye, tokubatai. Mozoona video but pamwe yozongwa mna kuti muswe chingani. Bye guys.